pamusoro iyi tinochingamidzana zvekare chirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura pamusoro pekuva neupfumi nekuva mupfumi. Zvinhu zviviri izvi vanhu vanogona kuzvibatanidza sezvinhu zvakangofanana kuti kana munhu ane upfumi zvinotoreva kuti mupfumi or akapfuma. Asi regai nditaure ndichiti zvinhu zviviri izvi zvinokwanisika kusiyana, zvinogona kusiyana zvinhu zviviri izvi. Pamwe tine vamwe vanhu vanogona kuwana upfumi asi vasina kupfuma, asi vachikwanisa kuwana upfumi. Chandinoda kutanga kutaura ndechekuti nhaurwa yekuwana pfuma inhaurwa yemashavi, nhaurwa yekupfuma inhaurwa yevadzimu. Regai ndidzoke pane zvandataura kuti munhu anokwanisa kuwana pfuma asi asiri mupfumi. Mazuva ano tine vanhu vanogona kuenda kubhengi unokureta mari, akureta mari anogona kunokureta 10,000 ava neupfumi asi hazvidi kuti akapfuma. Mari iyoyo imari yaakwereta yaanofanira kubhadhara zvekare kubhanga raanenge akwereta mari iyoyo. Tingazoti mupfumi kana akakwanisa kubhadhara chikwereti chake achisara ane 10,000 romoro 5,000 chero 2,000, tingazongoti pamwe munhu uyu ava mupfumi. Asi tiri kuti nhaurwa yekuva nepfuma, tine vamwe vakasirwa dzimba nana baba vanemba. Munhu onatsa kuti kana munhu akaita imba anenge atova mupfumi, unenge uchingova nepfuma nokuti varipo vakasirwa dzimba. Asi vachienda pamabhawa, vanosvika pamabhawa vachindotonokumbira doro, anokwanisa pamwe kumwa doro kamwe chete kana kaviri pamwedzi paanenge achibhadharwa marent nemaroja anenge ari pamba paakasirwa, asi ane imba yakasirwa, asi hazvirevi kuti mupfumi chero ane imba. Tataura kuti vamwe vanogona kutora mari kumabhanga vakatenga mota, vamwe kutora mari kumabhanga vakatenga dzimba, tigoona sekuti vanhu vava vapfuma, vanenge vachingova neupfumi. Kuchirungu tinotaura nawo wekuva rich and being wealthy, kuti kungova nepfuma, that is being rich. Being wealthy zvinoonekwa in a long term scenario, hazvionekwi in a short term scenario. Vamwe vanhu vanogona kuita a boyfriend kana a girlfriend inenge ichimupa zvese, inenge ichimupa pfuma, hazvidi kuti munhu apfuma. Angoita girlfriend kana boyfriend iriko mupa pfuma panguva iyoyo, it's a short term thing, zvokuti pamwe mangwana vakamuka vakarambana tichaona munhu uya kutambura zvekare. Anongova rich panguva iyoyo yokuti ari kuwana mari yakawanda during that time, asi in the long term munhu iyeye anokwanisa kutambura. Saka tiri kuti tinokwanisa kuwana pfuma tikati ibasa revashavi kuti tiwane pfuma. Vamwe vanotoromba kuti vawane pfuma. Munhu aromba haana kusiyana nemunhu anokwereta kubhengi, nekuti uri kushandira chikwereti kana wakaromba kana une chikwambo chaunenge unacho wakangofanana nemunhu arikushandira chikwereti, because one day ndo zvinenge zvichingovapo upfumi hwakadaro huchaparara. Saka isu tiri kuti nhaurwa yatinayo yakakura ndeyekuti tingasvika sei pakupfuma, tingasvika sei pakuva vapfumi. Hatisi kutaura pachivanhu kuti tinofanira kuita mari dzakawandisisa zvokuti hatitozivi kuti dzinobva nepi neda nepi, asi kuti we should be living a comfortable life even in the long run. Tiri kuti neramangwana tifanira kuti tingoone upenyu hwakanaka, kwete kungoita upenyu hwakanaka kwechinguva chidiki. Ndo zvatiri kutaura nhaurwa yevashavi nenhaurwa yevadzimu. Vadzimu vanotuma vashavi, vashavi vanoenda kunoshava pfuma, vashavi vanodzoka nepfuma kuvadzimu, vadzimu ndo vanoshandisa pfuma kuti iwe uve mupfumi, ndo vanoshandisa pfuma kuti ramangwana rako neramangwana revazukuru ringe riri ramangwana rakajeka uye rakanaka. Saka tine dambudziko ipapa randakaona kuvanhu vazhinji, sezvo tichiti vashavi ndo vanoshava, tava nevanhu vakufunga kuti kupfuma inhaurwa yevashavi. Tine vanhu vanofunga kuti kupfuma inhaurwa yekunzi ndine uvhimi,
Kupfuma inhaurwa yekunzi ndakanzi ndine manjozu. Zvese izvo hazvina kuipa, hazvina kushata, zvakanaka nokuti ndo zvinotiwisira pfuma. Asi kuti tisvike pakupfuma ibasa revadzimu. Vashavi vanogona kushava, tinogona kudikitira tichishava, tinogona kuwana mikana yekushava, asi pasina zvatinobudisa. Nekuti hatisi kudzosera pfuma kuvene vepfuma. Tiri kuti kana pfuma yavapo yava pfuma yedu. Kana vashavi vashava, tototi vashavi ndo vatofanira kuisa mberi. Vashavi ndo vatofanira kutungamidza. Ndosaka vanhu vachizoita mitambo yemanjuzu, vachizoita zveuvhimi, vachidini zvevashavi. Asi vachikanganwa kuti vashavi, kuti vashave hausiwo unovatuma. Inani kunotuma mashavi ari pandiri kuti ashave. Mashavi ari pandiri anotumwa nanasekuru. Ndine hurapi hongu, asi hurapi huri pandiri kana vanasekuru vakasati hushande haushandi. Hongu ibasa remashavi, asi vanasekuru ndo vanoti muzukuru ava kuda gwenzi rakati. Gwenzi ro runotsvakiwa. Mudare remuzukuru mauya nyaya ndosaka ndichipira kuna nasekuru ndichitanga basa, ndopira kuna nambuya, ndozopira kuvashavi. Vanasekuru vodyidzana nanambuya, vodyidzana pamwe chete nevashavi. Mapinda nyaya mudare, vanasekuru voudza vashavi kuti mukati medare mapinda nhaurwa yakati. Zvochifambiswa nenzira ipi naimi vashavi? Ndiani anoziva gwenzi rakadai? Ndiani anoziva kurova mhepo yakadai? Zvinoitwa mudare ranasekuru nambuya nevashavi. Handisi ndinoti mapinda muzukuru muno vashavi, saka toda kuti tirove mhepo iyi. Ini ndinoudza nasekuru nanambuya tibatanidzavo nevashavi, ndichizokanda futi kuvashavi. Asi vanasekuru ndo vanozoudza vashavi. Ndo vanozoudza shavi rinoshopera kuti ngarichigara apa padivi pavo tichitanga kushopera. Ndiri kuti tinofanira kunzwisisa the network yedu. Hazvidi kuromba izvi, nekuti vamwe vanhu vanosvika pakuti ini handichazivi kuti ndodini. Ndosaka vanhu vachizoromba, kupererwa nokusaziva. Uye vanhu vanoda hupfumi hunomuka huripo. Kuti vanhu tinototi kugarika tange nhamo. Tine zvakawanda zvatogona kusanganana nazvo, asi as long uri right path, ziva kuti ramangwana rakajeka. Handiti kutaura formula yandisingashandisi, ndatokuudza kuti ndo formula yandoshandisa. Handingazviti ndiri mupfumi, asi ndiri kuzviti ndinoona zvakajeka. Ndozvandida kutaura, upenyu hwakajeka. Handisi kuti ndinofanira kufamba neFortuna, hongu ndinoda even Range Rover ndinoida, asi ndinongoti kana ichiwanikwa ichauya nenguva yayo. Pari zvino zvandapiwa nanasekuru ndozvandogamuchira. Tichifamba hedu zvishoma nezvishoma, rimwe nemazuva ndichazodhiraivhawo kana nasekuru vanitendera Fortuna iyoyo. Hatimanyi kuva vapfumi, zvinouya nenzira yazvo, asi tinofanira kuve tiri munzira iyoyo, munzira yakanaka. We should be in the right path. Saka nhaurwa iri pavashavi nevadzimu. Hatingatangi kunopembedza vashavi tisati tamboita kana doro rematendo revadzimu. Ini ndakati ndinogara ndakabika doro rematendo. Mudoro rematendo revadzimu imomo ndimo mandinopirawo vashavi mukati medoro rekutenda vadzimu. Nokuti vashavi ava vakauya nevadzimu. Chero une uvhimi hwakatsvakiwa nevadzimu, ndo vakatsvaga uvhimi ndokubva vapinza mukati mematare avo, ndokutora uvhimi vakupa mumwe muzukuru. Iwo wakuti uvhimi ndo hwakakosha kudarika vanasekuru. Hazvifambi zvakadaro. Saka tinozongoona pamwe kune vanhu vanoita pfuma, vanobata pfuma vedu we. Asi zvainoshanda kuti ishande vadzimu, vanobata pfuma yakawanda hongu, asi zvainoshanda hapana. Ndo vamwe vandinoti vanozongoti handizivi kuti pfuma yangu iri kuenda nepi.
wakatungamidza here vadzimu papfuma yako? Nokuti ndivo vanokuita kuti upfume. Hongu ungakwanisa kuita upfumi. Vashavi vanogona kushava vachiwisa pfuma, vachishava vachisa pfuma, asi ugova rombe vashavi vachishava. Ndine vamwe vazukuru vanoshanda mabasa asingashamisiri, vamwe vari kunze kwenyika, vamwe vari kuno, asi unomuona development yaanenge achiita. Atenga stand, akutanga kuvaka, atatarika akachivaka imba yake yapera, hoyo agadzisa musha wake, ava nechakati, ari kuenda. Unozongona pamwe zvavhurika, muzukuru haachabatiki, atova mumwe munhu atova pamusoro. Ndizvo zvinoita upfumi hunoshandiswa nevadzimu. Haungomuki wakaita semoto wemapepa very. Zvinouya mbichana zvichivakika as long takaisa vadzimu mukati mepfuma yavo. Vashavi tati vanonoshava, havavigiri iwewe, vanovigira vadzimu. Isu chedu kutaura nevadzimu, kutaura nanambuya, kutaura nevashavi. Zvaluya kuti vana sekuru, chero ndashanda vana sekuru, ndo ukwati hwatawana uhu, ndo ukwati hwauya uhu. Tinokumbira kuti ukwati uhu hushande zvinoonekera. Vamwe ndosaka tizoti murombo harovi chine nguo. Inhau yokusaziva direction. Unongoramba uri murombo, unongoramba uchingotambura nemhaka yekuti direction yauri kutora papfuma iyoyo. Ndinoshamisika nevamwe vanhu, kunyanya kuvasikana uko. Mazuva anonzi abata mhene, yowe, mastatus unomaona achichinja. Nhasi ari apa, nhasi akapfeka ichi, nhasi akabata iri, kana riri doro riri kuchinjaniswa, nhasi ane riri expensive. Unobva wangoona kuti zvinhu zvisina vadzimu mukati. Hatina vadzimu vanokurudzira chifambi. That is a direct thing. Asi ndiringoti tine vanhu vanogona kuwana an opportunity yekuswedera pedo nepfuma, asi agoita misuse that opportunity, agoshandisa opportunity yo zvisizvo, zvekuda kuonekwa kwete zvekuda kuvaka. Nani kuda kutaura nhaurwa yekuda kuonekwa. Tine vanhu vanomanya nekuda kuonekwa, ndosaka vanhu vachimanya nemashavi zvakanyanyisa kukunda vadzimu, nekuti havadi vanhu vanopa control. Vadzimu kana iri pfuma yevadzimu, vanowisa a control upon pfuma iyoyo. Kana zviri zvinhu zvevadzimu, havati ingoita mvenge nepfuma. Kana zviri zvinhu zvevadzimu, havati shaya musoro. Vanowisa a control, a certain kind of control papfuma iyoyo. Asi control iyoyo inokubetsera mangwana. Saka kana tichinge taunganidzirwa pfuma, vashavi vachinge vachishava, ngatizivei kuti ipfuma yevadzimu. Ngatiipirei vadzimu, vadzimu voronga pamwe chete nesu kuti tive neupfumi, tigoita vapfumi, tigonzi tine upfumi mukati mekurarama kwedu, kwete kungovawo nepfuma chete. Zvinhu zvatinofanira kusiyira kuvadzimu. Ngatikwanisei kutanga kutenda vadzimu. Ini ndinotenda vadzimu, handisati ndamboita mitambo yeurapi yandenge chipembedza vashavi vanorapa. Ndinotoita pane nchibika doro rana sekuru, ndinotoisa hari, ndogara ndichitaura ndoisa hari dzana sekuru, ndoisa hari dzana mbuya, ndoisa hari dzevashavi. Ndopira ndakadaro ndichitanga kunana sekuru, ndichenda kunana mbuya, ndipedza kuvashavi, tichivabatanidza pamwe chete kuti ramangwana redu ringe riri ramangwana rakajeka. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makono, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.